Mane matambudziko zva. Akaonekwa. Aonekwa zvisi kutambirikika. Zvakaitirwa. Alright, mungada kuti zivisa kuti mwana wamuri kuti ane ukama nepavana vakasheka panapa ndeupi? Anonzi Rayonod Matsiwe, ini ndiri mukoma wake anonzi Stuart Matsiwe. Muri mukoma wake? Ndiri mukoma wake, mwana wabamukuru wangu. Alright. No, pakanaka. Patanga tichikurukura tanzwa kuti mimi mune umbo pamusoro pemotikari inoyi. Mungada kuti tsanangurira kuti chii chakaitika kubva pazuva rekutanga kusvika pakazowanikwa mwana? Alright, kubva pazuva rekutanga takafonerwa namai guru vacho kunzi yemutibetsere kutsvaga mwana tisi kumuwana kubva kuma11 tanza kuma4 ipapo. Then vatouya takasangana nemukomana aibva pakwadzana extension base panga panzi tinozoya after 24 hours ndo patokwanisa kubatsira nepolisi. Polisi yacho yakabva yati chimbonotarisai migodhi ende munotarisa migodhi kana kuti mabhuti ari panearby emakapaki kana rwizi chichi. Saka isusu takabva tasvika vana ndatotorana nemukoma wangu anonzi Ray Matsiwe. But tanga kutenderera kwese kuti tichidzika migodhi yese takabvunza kanzi migodhi yese uri mustreet munomo yakalokwa. But taenda kurwizi iro rekuzasi uko but vanhu vacho neage iyoyo hatingamboti kuti vangasvike kurwizi vatosvike because mwana after 10 minutes ndinotomuziya panyangwe panotomboya kumba anenge akutonesera chikafu hadi kushaya chikafu after 10 minutes. Saka takabva tatenderera then takatova nepakapaki yepaseriyo but tatanga kungovhura mabhuti tichitarisa dzemabhuti aivhurika dzisina taingodongororo nepamahwindo. Saka kunoku takauya papa nechikombia icho chirapo icho takangovhura hwindo tikangopinda pachikomba. Then panapa iri bhuti ndandina Ray mukoma wangu ndo akatorivhura nditori pasaidi mamusina kana chinhu mubhutiro. Ipapo muri kuti makauya mukavhura bhuti waiva musi wechingani? Zuva iroro Wednesday wakashaya kuma4-5 kurova kuti bhuti remotikari iri makatorivhura? Rakatovhurwa, ndanga nditoripo parakatovhura. Muri kutowitnessa kuti makatoona manga musina vanhu? Mamuri empty mubhuti imomo. Sototi takazoshokekana kuti tatambofamba kuenda kumaprofitiwo kwataibatsirwawo kunzi vanhu venyu vari padhuze pane munhu akangowavharira but vachaita sei vachadzoswa but tinombozvibhilivha kuti maprofita. Saka pakataendawo kwatataenda unobva tafanira kuti vana tavaona but isi takaudzwa kuti meseji tavana tavaona vari vapenyu kuti tiwane kubva kwatataenda kuti tidzoke tichifamba zvakanaka tiwana simba. Tiri kutofara kuti vana vawanikwa but chakazotanga chikatyamadza azongona vanhu vakawanda akati kuwandira kwekufarira vanhu heroko ndo patiri kutozongoona adatongoperawo pawo kuti tisina munyengena futi. Ndokubura kuvunza yazvo muri kuti mimi makatombodzoka mukavhura makatombosecha mota makamboivhura? Mota yakavhurwa yakavhurwa mota iyoyi first day racho. Ndatoripo ndakatomira ndina mukoma wangu Ray chingoti haasi kukwanisa ake kuya kuzotaura kozi munongoziya situation yacho kozi ndiye mukoma muhombe. Saka makavhura nechingani? Takarivhura pane vanhu mai vacho handichazivi kuti mai vavanonzani vakati vakarivhura including my own mother vakatoti tamborivhura kana mumwe wacho handichazivi zita rake akatoti tiri kuwesta time ngotarisa mabhuti ese pakapa kemota dzakafa tamavhura including iyoyeshi. Saka tiri kuti it's obvious kuti pane zvinogona zvakaitika somewhere and then vana vakangozoya vakangowinzwa havo panapa. Kozi semaonero angu I think pakataurwa nyaya yekuti door to door ndo munhu paakavhunduka. I think munhu wemudhuze chemo anenge akaita zvinhu kozi nyaya yakazotaurwa paitwa maprayers apa vanhu vachiita zvekunamata anzi ngatireze mari yekuti tiite matrix yemwe basi mudzaurwa kwachitaura kuti tikaita zvedoor to door tichisecha imba imwe neimwe. Exactly. Takambodawo zitanga kuzviita pekutanga but tasati ane power kozi asina polisi ipapo tatakamirira 24 hours tikangoti zvina basa hapana munhu wemudhuze angambotibire mwana kozi vanhu ese vari kutongoya kuzotibetsera kuita setsvaga mwana. Saka muri kuti mirakanya muri kuti makaenda kupolisi mukanzi 24 hours? Takaenda pabhesi apa zvikanzi munozoya after 24 hours but ende munotarisa uyo. Saka chainzi muzouya after 24 hours vaiti why? Mapurisa vanenge vaitaura nyaya yekuti
vanozouyawo vachitanga kubetsera after 24 hours. Ndozvatoda kubvunza kuti why after 24 hours? Ndo mutemo uritoripo. Ndo mutemo watoda kutaura wati twara chokwadi the first ende zvototorwadza. Ndipo unikosa kana lead papa 24 hours mwana ni 1 months, it doesn't work like that. Mwana Uchitaripi. mutemo ngaubviswe mutemo mwana mudiki ipapo the police must be involved itsvage vana kuza ipapo mpapa inini ndinopaona hazi mwana chende munotsvaga. Yes. Taenda isisu kunotaura kuti tashaya vana and these are little ones. Yes. We have to be very serious about this. chokwadi. Time iyoyo taifanira kubatsira. Yes. And we believe kuti we know what the world, the countries listen. Kana uri mutemo uripo kuti tinozotora action after 24 hours. It is our plea. Mutemo kuti vanhu vanonzi ende munozvitsvagira mega. Kuti at least tikwanisike. Saka dai mama kawana Mapurisa ouya nguva yacho Vasingazivi. Because tiri kutaura kuti onaika kana tichiti mwana ashayikwa. Isusu plus tiri kuti onaika tiri kuti rutine yemwana totoiziva kuti kana achitambapo mwana sezvo ari kutotaura kuti mwana aitamba achidzoka muri kuona. So tiri kuti immediately kana mwana achinge ashayikwa mapurisa ngangobva atongotanga kutora action. Ndopane nyaya yedu ipapo. Matsananguriro is fine. Matsananguriro avaita nemanzwisisiro andazviita. Nekuti tanga tichida munhu anogona kuti explainera kuti bhuti rakambovhurwa here before vana vasati vawanikwa. Vari kutiwo bhuti rakambovhurwa ndizvozvo. Saka zvazvinongoreva ndezvekuti pakaitwa alarm yekuti ngatisechei door to door. Zviri kureva izvo kuti munhu akazviita tinaye panapa. Titori naye panapa. And to be very honest, ngatitorei ngatibudei neuwandu hwedu. To make sure that justice is given. Hatikwanise kudzosa vana, but justice has to be given. Thank you so much. Tine group ratinaro rinonzi paushamwari wedu. Saka taronga kuti mangwana tiri kusangana pana Bulawayo Road. Tiri kuda kuuya kuzobata vana mai vevana maoko sana mai. Tarwadziwa nezvaitika ende taneta nana mai vanoita vana vanongodisapia. Nyaya yacho ingoti verevere nekuti kune vamwe vanhu vane mari isina vana mai. Kana usina mari mwana nyaya yako izvo nyaya inogona kutongoti vhurumu yotongondikira. Hatisi kurwa nemunhu kana kuita sei, asi tinoda kuchemawo timboita sezvinoita dzimwe nyika. Makaona nyaya yacece justice for Kwikwe, nyika yese yakabuda ikaenda. Ndozvatinomboitawo muZimbabwe timbobatane kawani. Muri kuona kuti I support that because tese takadai tiri vabereki. Whosoever anogona kuda kudzivirira mutemo iwo infact kuti izvozvo zvinge zvezvinoitika. Remember kuti mubereki. And you never know what will happen kumwana wako. So I think environment nasi tiri kuya tichibata maoko kune vanhu. Mangwana ndini tikangoignore tikati zvaitika kwevava vanga vasingatarisire kuti nhasi angadai asina munin'ina wake. Muri kuona. So I think panofanira kuti paitwe something. Nyika yachona ndeyani ati ndedu. The other thing chiripo angusendika. The other thing chiripo panapa ndechoti inini ndakazvimiririra semunhu anoshanda zvinoshanda vana Uncle Saint nevamwe vese varipo. Government yeZimbabwe mai munangagwa tiri kuchema pamberi penyu ndimi mai venyika. Zviri kuitika kuvana izvi vana hakuna ari kutimirira pakodzero dzevana nokuti mutemo wokunzi 24 hours nemukanyatsoufunga tarasikirwa nevana 3 panapa. Pamwe panga pana next president, pamwe panga pana next lawyer handizivi, but nekuda kwenegligence yekunzi dzokera munotsvaga mwana mega mozouya moripoti kana mawana mwana kana tozouya after 24 hours. I don't think this is proper mama. Tikukumbirawo kuti mutemo uyu ngaubviswe. Dzokerai kuparliament munotisira kuchema ichi kuti vanhu vatiri kuchema hatisi kuda ende zvakare muZimbabwe toziva kuti vanhu vangararami zvakafanana. Kazhinji asina mari hauna basa. Saka vane mari vamwe vanopara mhosva ende dzichitorova tinozviona dzichitorova. Hapana chinogona kuitika because hauna mari. Tatichikumbira kuti vanhu vese vabatwe zvakafanana. Tatinokumbira tese tiri vana veZimbabwe tiri zvagwa zvenyika ngatingobatwa zvakafanana. Mari iropafadzo. Kune vasina ropafadzo iroro ngavarege kutsikirirwa nokuti hapana mari. Dei anga ari mwana vana avanga vari vana vemunhu ane mari
kutaura chokwadi kusina kubatwa dei imbwa dzakatobuda nezino manheru dzakasnifa nezino kwakanga kune ansa but nekuda kuti zvaitika imbonina Jozi nekuda kuti zvaitika kuna mai nababa vari kukuwadzana extension kulocation vasingazikani vasina mari vasvika pakurasikirwa nevana zviri panapa zvinorwadza zvinopana taura chokwadika vana mai vachonaka kungonamatsawo kuti Mwari aramba achingovasimbisa because right now ukavatori muworld dzavo vega tatikumbirawo kuti paitwe something pamitemo iyi nokuti hazvisigona ende kana zvaigonawo chimbotorai kumasocialites ikokuku muvaise muparliament imomo vambomirirawo kodzero dzezvimwe dzemamwe madepartments nokuti vane mavoisi vanogona kutaura ende vanomira pachokwadi. Tatenda ichokwadi ndo chichemo chatinacho chikumbire kuti tigobvisirwawo mota iyi kozatione everyday hatitozobude zvakanaka tandongoti mota izongobviswawo. Ichokwadi nekuti tiri kuti pese pari kusvika vanhu pari kusvika hama ndofunga muri kuzviona chinhu chavari kutanga kutarisana nacho vachichema imotikari iyoyi. Munhu wese ari kungoti akangosvika akatarisana nemotikari iyoyi hazvisi kuita zvakadi hazvisi kuita zvakanaka. Mukoma nematambudziko aonekwa mwana wamai angu nyaya iri kurwadza inochikunyanya kurwadza kuti unonyaradza sei munhu ane wana 2 ashayika. Hazvisi kugamuchirika, hazvisi kutambirika mushe. I think andizive kuti it's rightful time here kuti titaure kuti nyaya yemutemo yedu yatinayo. Of course tinoziva kuti kana munhu ashayikwa ari mukuru anonzi 7 days kuti azotanga kuti mapurisa achangamuka. But I think nyaya yevana kana ichinzi 24 hours kana ichinzi 48 hours I think inofanira kutoitwa 1 hour. Zvikanzi mwana haasi kuonekwa for 1 hour it's a cause of concern. We must be tofanira kureacta. Takaona mapurisa edu akapuhwa motokari, hurumende yedu yakaita zvakanaka, hapana police station isina motokari muZimbabwe. Saka we expect especially ma police stations emutown kunge vange vareactawo nekukurumidza. Kwete izvozvo chete tinokurudzirawo vabereki kuti titarise vana kana kuti titsimbidzire kuti patisiri isusu ngatione kuti someone akatarisa vana. Ngatichenjererei nharaunda dzatigere, ngatitarisei vanhu vatigere nawo kuti vanhu vari safe here, vana vari kurepwa, vana vari kukanganiswa, kwete kazhinji nevanhu vari kubva kure but nevanhu vatigere nawo. So we must be very careful in our dealings, especially tichitaura nyaya dzevana. Let's take serious nyaya yekuchengeta vana. Let's be a bit stricter nekuti tikurasikirwa nevana. Vana vatakurasikirwa navo namba yacho iri kuramba ichiti one day hazvina kutombotinakira. Nyaya iri pano hama dzangu iri kutyisa, nyaya iri pano iri kuvhundutsa. Nokumbira vanokwanisa vakwanise, auya ne$2 auya nechii auya nechii. Pano pakawanda vanhu pakuya vanhu vakawanda nyika yese iri kureacta but tokukumbira kuti akwanisa chaauya nacho achibatsira mhuri idzodzi. Vanokwanisa vanazvo vane vanoita zvekurapa pfungwa, mapsychologist nechii. Apapa ndo pari kutodiwa ana chiremba nevamwe vane unyanzvi ihwohwo hwekugona kunyaradza vanhu. But isusuwo zveduwo hatigone kunyaradza munhu ashayikirwa nevana 2. It's very difficult. It's very difficult. Thank you so much. Tinoda kutendai Uncle Saint netimu rese, masocialites yese, mhuri yese yauya, nharaunda yese nekubatsirana. You know, maZimbabwe tinonetsana zvematongerwo enyika, tonetsana zvechii. But kana taita padambudziko kudai, so we have proved kuti tinobatana and we think toda kuti batana ikoko kurambe kuchienderera tichivaka nyika yedu kuitira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Tinozvikwanisa, tinozvigona. Ngatizviite, ngatirambe tichibatana. Mumwe akawirwa nemumwe, akawirwa nedambudziko rawira tese. Toda kutenda mhuri yeZimbabwe neruoko kana kuti nerubatsiro rwese rwavaita. Aiwa, tinotenda. Ndofunga muri kungonzwa zviri kutaurwa panapa. Tiripo pakuchema vana vedu
nekuda kwedambudziko riri panapa. Regai tinzwe zvimwe zvoda kunge zvezvinotsinidzirwa. Okay, tiri paconcern yesecurity yekuva netrust kuti munyika medu ukaitika dambudziko mapurisa aripo kukubatsira zvisina kuti une mari kana kuti hauna mari. Ndoda kunzwa kuna mukoma vaRay kuti pakauya mapurisa nezuro vachiita mainvestigation ndinoziva kunoitwa forensic ameno inoinzwa yekutesta vachispraya chichichi zvakaitika here because ndiri kuona kuti apa hapana kutomboiswa that red tape kana white line rekuti this is a crime scene but patori pamhene motikari yacho yakatosiyiwa even investigation yacho haisati yapera but yakatosiyiwa what if munhu wacho akatouya akatoisa mushonga wake kana akapukuta manheru takarara. This is very risky. Hazvina protection. Pese pana papafarwa kunge pakaiswa protection yekuti hapana farwa patsika. I have a question. Kana pachiitwa investigation handizi hapatsikwe panenge patori pakaclose meaning kuti they have done their investigations here zvatopera here. This is a closed chapter here. We need justice for these kids. Hatigoni kutaurira mapurisa kuti zvinofamba sei asi mapurisa kana asvika especially pavanongotanga kusvika paya vanotora mafingerprints vanotarisa kuti pane here pane possibility yekutoreka mafingerprints handiti votarisa kuti pane here humwe umboo hunogona kuratidza saka ndosaka makaona pakauya mapurisa nemhando dzavo dzese. We do understand, uncle. My question is, accident ikaitika mota dzikakwesherana what happens muroad? Panoiswa white mark zvonzi ngadzibomira dzakadaro. Ukatoona vakatodaiso vakatopedza nezvavo. Alright, ava regai tokwanisa kuvapindurira because zvakaitika zvese it's on record. We recorded zvichiitika vakatitendera kuti aiwa itora yenyu mavideos. Munozwa kuti hatigone kuvataurira sezvataurwa, hatigone kutaura kuti vaite basa ravo sei nekuti ivo pavanenge vachimaka but chatinoziva ndechekuti vakatora nguva vachinyora vachiita zvavaita vachitarisa vachimira kona neimwe tisingazivi kuti vaita sei. Mazuva ano hatigone kuvaudzira because nekuda kweteknoloji iri kuita uchichinja zvinogona kutodaro. Muri kuona togona mapurisa edu emuZimbabwe chandinotrusta chinhu 1 kana iri kunzi sekufungidzira kuri kuita kuti pana akazviita mazuva chete panyaya idzi mapurisa edu tinomatenda tinomavimba kuti ukatovaona vasvika panzvimbo sevanhu vakakanganisirwa tine shungu pamwoyo tine zvimwe zvatinochitasira kuti vaite asi dzimwe dzenguva sevanhu vanenge vakabatikana tinogona kusatoona kuita kwavo. Saka mapurisa I'm sure vari kuita basa ravo nemazvo. Aiwa pabasa iri chandakafarira hangu panguva yema-investigations ndaivapo vakauya zveshuwa nemhando dzavo dzese. Takaona mota dzakauya dzakasiyana-siyana, vamwe vanga vakapfeka nhumbi, vamwe vaiva nemauniform vakauya zveshuwa vakadii, vamwe vaiva nemarengi akasiyana-siyana kureva kuti vakaitora zviri serious situation iri panapa. So kuarea yemapurisa regai tisiye vaite basa ravo. Chandinoziva ndechekuti kana maanswers ese atiri kuda achabuda mushure mekunge vaita ma-investigations avo. Zvimwe zvatanga tichikumbira kuvagari we know kuti munhu wese ari kurwadziwa asi tanga tichingokumbira pane vaya vari kuti aiwa mota ngaipiswe. No, hamufaniri kupisa evidence. Imboisiyai iripo, vemutemo vopedza. Musi watichazonzwa kunzi aiwa vapedza ivo ndo vanozotaura zvokuita. But as of now musapise motokari, musaibate, imhosva, isiyei yakadaro. Don't mobilize yourselves muchinzwa zvokutaura vamwe vanhu. Ko kana vari ivo vakaita vacho vari kukufurirai kuti muparadze umboo. Saka tinokumbira maresidents musaparadze umboo, siyai zvakadaro nekuti iwo ukaipisa ndiwo chabatwa uine mhosva nemutemo. Tatenda zvikuru. Aiyo, apa ndofunga mashoko echenjedzo, mashoko makuru ataudzwa. Ndoiziva kuti mukoma sekutaura kwamaita ndofunga manzwa zvataura Elda vari kuti aiwa motikari inoi
ndo ichaita kuti zvakaitika pavana zvinge zviri zvinobatwa. Saka evidence mapurisa I'm sure vachadzoka zvakare, kwete kamwe chete, vachadzoka kakawanda ipo panapa kusvika vaziva kuti zviri kufamba sei. Chandinotrasta zvangu nekuziva ndechekuti sezvandambotaura kuti mapurisa edu emuZimbabwe nyaya idzidzi vanopedza basa. Ngatingosire kwavari voita basa ravo. Isusu panguva inoi toita tonyaradzana semhuri panguva dzakadai zvichidaro tisavaendere mberi, because kavaendera mberi tinogona kukanganisa. Plus kune vamwe vanhu vane vachitosimbisa zviri kundimekera sense kuti ivo ngatipise pamwe ndo pane pandori nemaculprits achona vari kuziva kuti zvikapiswa zvaendwa. Saka aiwa ngatisiye yakadaro. Tiri kukurudzira shuwa zvanga zvichiseculate nemusocial media, vanhu vari kuti ngaipiswe ikapiswa plus iproperty yemunhu anogona asiri kutoziva kutoti chii chakaitika pamwe kwaari kwachona. Saka ngatisire mapurisa vange vari vanoita basa ravo. Mukoma, regai kuramba takakumisai. Thank you so much. Asi musati maenda confirm zvakare kuti makambovhura mota iyi. Mota yakatovhurwa nevanhu vakatowandisa vachitocheka, zoti takatomboonza asiye kozita zvokubva including mama wangu vari padhuza vakatombouyawo futi nechepanapa ikavhurwa mota iyoyo. Same day mukatobvunza vanhu vese mari yenu anotongoziva kuti mota yakavhurwa, but isusu zvatiri kuona zvikunzi vana vakapinda vega, but mwana ane 3 years angavhure ipapo chete vaitovawo hadhi kuvhura pakavhurwa. Aiwa zvimota zvakangofa zvinongouya ndo pasingazikani. Alright, aiwa tinotenda ticharamba tingokupai maupdates kuti chii chichange chichitora nzvimbo, asi ngatinge tiri tinongomirawo nemhuri idzi panguva dzakadai zvaivo pachavo havana simba inguva yekuremerwa. Ngatinge tiri tinochema nevanochema, tibatirane navo. Tataura nababa vemwana vanova baba vake, tataura zvakare nababa vake mukomana, ndo vachange vachitaura vakamirira mhuri yekwavo. Ndo zvakare vane nhamba dzataisa pascreen kune vese vanoda kuvabata, vanenge vachida kuchema navo. Kuchivanhu chedu kune inonzi chema nditi, hazvina kuipa kuti tinge tiri tinovabata tichichemawo navo tiri kure kwatinee tiri. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Tinge tiri tinozadzisa chivanhu chedu, hatingocheme nemashoko badzi, tinouya tobata maoko toitawo zvatinoita, nekuti mukuungana kuri kuita vanhu mumainvestigations ari kuitwa pachada kudyiwa. Izvozvo totaura kuno kutovira kwaita. Saka mhuri iyoyi ndo yakushayiwa futi kuti vopei vanhu vavakuta vari kuchema navo. Saka tikauya tikamira navo zvinogona kunge zvinotibatsira. Thank you very much. From Uncle Saint, the only Zim uncle. For now, it's much love and God bless.